Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rari mwezuva asi nhasi it's a sad chapter zvakaoma nhau yatafambira nhasi haasi manake inhau isina kumira zvakanaka rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba umba makadiko makombe aiwa shumba ini ndiri kurwadziwa ndisi mutanuka nenyaya ndaona kakuno Mazoe rangu zita ndinonzi Rutinyasha muyera umba onguka muri Zimbabwe tafambira nhau yevana tingati vese vachiri vechidiki hapana anga akura asi wacho akaurawa ndiye ngaa mukuru anga achinzi anga ane makore 25 asi kasi zvamunoziva 25 munhu anenge achiri mudiki chaizvo uyezve vanhu vacho vakamuuraya unzi kuma 15-16 years ndo vakonzeresa rufu. Naizvozvo kamuri Zimbabwe toda kuti titaureka nevavakidzani hama neshamwari tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Shumba tinogara tichitaura kuti kana vanhu musina kunzwisisana munotaurirana nditika kana tozosvika pakubayana nemapanga aiwa kazvisiri zvomuri Zimbabwe vanhu tinogara pasi togadzisana tonyatsotaura nokuti ko chichikunetsa Shumba basa rebanga kakucheka nyama kucheka muriwo kucheka madomasi kwete kucheka munhu. Uyezve tichada kunzwawo zvakare kuti ivo vana vechidiki kudaro kana vapara mhosva huru kudaro zvichafamba sei. Naizvozvo nhau iyoyo tichakuunzirai muzvikamu zvinotevera. Asengwa dzise muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pamusoro imhuri yeZimbabwe inini ndineti watsitsi mazvarirwei and musowani wauraiwa baiwa mwana wangu ndaive ndaitoenda kuchechi uri musi wechina ndobva ndaona muroora anditevera kuma 12 tiritori pamunamato ndopa ndikaona muroora akapfugama pasaidi manje ndakatongorwa nehanawo ndakati ko muroora anditevera kuno kuchechi ko chii chamboitika kumba andaukwanisa hangu kumubvunza panguva yacho neyoyo sezvo tanga taitonamata ndapedza kunamata munamato ndiyo ndopa akanditi mama ngatimboenda kumabhegi ndakati ko kutsvene here zvakanzi aiwa kutsvene ndopa tikasvika kumabhegi kuye zvakanzi mama mwana wenyu unisanda abaiwa nebanga ndakati abaiwa nebanga zvakanzi ndakati mwana wangu mupenyu here kana kuti mwana wangu atofa zvakanzi aiwa mama mwana ndikiniri baba anishava penyu ndakati ndobva ndatotora zvinhu zvangu ndobva ndatongoti ngatichidzokerei kumba andekumba ndobva tauya kunokumba tasvika kunokumba ndakasvika ndikapfuurira kumba kwangu ndichinonoisa betimaya rangu pandikasvika kumba ana muroora ndiyakazoti mama ndakufanira kutungamira kumba anga aine shamwari yake maikiki ndopa akafanira kusvika kunoko ini ndobva ndazoteera ndichisvikawo panapo pamba pemuroora ndichiona amai vacho
nemunin'ina wacho vachitouya kunoku ndobva ndamirawo apa pana paside pembe yemuroora apa. Saka pavakasvika apa ndobva ndamira ndopavakabva vasvika vakati sori asikana nezvaita vana. Ini ndobva ndangoti koyo vana venyu vacho vari kupi? Zvakanzi hatisi kutomboziva pavari. Muroora ndobva angotarisa uku vakomana ava vaiuya vachida kunyangira. Saka kunyangira kwavaita vakomana ava muroora ndiye akazoti imanama imi unai vana venyavo vari kutoita kunyangira. Kana kuti vaiti zvokunze zvakati zii vanhu varara manje. Saka pachedza tichidzokera tinonorara pamba pavo pavanorara. Saka inini mai ndobva ndati imana namai daidzai vana venyu vauye pano. Ndobva vakomana vai ndobva vauya ndobva vasvika apa ndobva vamira. Ini manje ndobva ndakuda kudhonza mumwe wacho ndobva ndisasamura ruoko ndakati nemakomana imi renyu simba here nemakore enyu aminawo ekuti munokwanisa kuti sei kuti mungandibayiro mwana wangu muchindichekerawo nebanga. Zvakanzi ndambochekeswa. Ndakati munoti kuti hamuna kucheka munhu atonzi munhu aenda kuchipatara here muchinzi ndimacheka munhu nebanga. Zvakanzi zvangoitikawo. Ndipo ndakabva ndazoti imana amai batai vana venyu. Ini handikava ndichakwanisa kuti nditaure navo zvakawanda. Ini ndakutoenda kwaadorera. Saka sare makabata vana venyu. Vakomana vaipa vakanzi kuti ndakuenda kwaadorera kumupurisa. Zvakanzi kana yaye kwaadorera isisu takutorwa pasi. Ndipo ndatoti vakamira kudaro mumwe wacho ndipo anga akutiza akudaiso nekusaidi uku. Mumwe wacho anga akudaiso nekusaidi uku. Ndakati ananama ikurumidze kubata vana venyu. Ndokuti nini kana makutoda kudaro so atiwirirani panzvimbo inei zvamakuda kutoita izvozvo vakutondipa hasha. Ndobva zvakananama vai ayo ini navana vapana kwanda sei kwavanoenda. Vamwe amai vacho ndopa vakabva vabva apa ndobva vakutera mumwe mwana wacho uku. Ndobva vanonomumirira vamwe vacho ndobva vatera mumwe wacho akada kukona neapa akuda kuti atise. Zvana amai vacho iwewe mira ipapo usatomboita zvako zvokutombotiza ende hapana kutiza kwamboda sei kwamuri kuita. Ndobva ndatoti chitosara makati vabata ini ndakutomhanya kwaadorera ndonotora adorera. Ndopa tikamhanya nemuroora takaenda kwaadorera tikasvika tichoka tikanwamutsa adorera. Adorera havana havo kushupa kumutsa. Adorera akatomuka vakauya vakatobuda panze tikataura navo. Ndobva vatoti saka vakomana vachone variko here? Takati tavasiya variko kana vasina kutiza chete vakomana tavasiya variko. Adorera ndobva vatongonzwisisa zvanzi ndobva vatongobuda mumbama avo. Pavakabuda mumbama vadorera ndopa vakasvika kunoku ndobva taenda apo pabhawa iri rapa panyasha. Ndopa tikasvika ndobva taona pakatoungana varume papapo naivo ndopa vanga vari nanamai vavo. Adorera ndopakangosvika vachingovabata vachingoisa chicheni mumaoko. Ndobva vatongotorwa naadorera ndobva vatotanga kutotanga kutoenda naadorera. Adorera ndobva vatoenda navo kumba kwavo ndobva vazongoenda navo kumabura. Saka papa manje tazogaragara ndopa ndikazonyatsonzwisisa manje zvakunzi hanzi ndekeniiri uyo ndakubvunzisisawo kune vamwe ndichiti saka yanga iri mhosva iyeyi kuti mwana wangu azosvikira pakubayiwa nebanga. Zvakanzi pane vakomana vanga vachishupana pabhawa. Saka iye hanzi anga akangogarawo sokutaura kuri kuitawo vanhu inini hangu semunhu anga ndisipo vari kutaura vacho vachitaura vachiti anga akangogara pabhawa. Kugara kwaanga akaita hanzi vakomana pane vakomana vaishupana varipo 4. Saka pa4 pevakomana ivavo uyu mwana wangu inini hanzi ndopa akati koimimi vakomana imimi muri kushupana nemukomana uyu mukuru. Mukomana uyu anonzi Nathan. Zvakanzi muri kushupana nemukomana musina kuti mukomana mukuru here kwamuri imimi wamuri kushupana naye. Siyanai nezvamuri kuita zvevakomana. Saka uyu mwana wangu uyu hanzi ndopa akasumuka akuuya kuno kumba kwake. Pakuuya kuno kumba kwake vakomana hanzi ndobva vasimuka vari 2 ndobva vakumutevera iye achitoya zvake kuno kumba kwake kuzorara. Kumutevera kudaro hanzi ndobva mumwe ndobva aenda kumberi uyu mumwe ndobva aenda kumashure kwake. Ndobva wokumberi ona bhanzi vakabaya banga uyo kumashure ndobva akabva abayo rimwe rinekupi nekumusana. Saka bhanzi uyu mwana wangu hanzi ndobva akabva ngodonho pasi. Nekuzonzwisisawo nemunhu anga ari pabhawa ipapo baba Kelly. Baba Kelly warutaura kuti inini ndakazonge ndakaona noise yanga yakuitika pabhawa pacho.
nevamwe vakomana vacho nevavo vanga vaitsuriwa nemwana wangu. Hanzi ndopa varikati vakomana noize nyama akuita iyi. Inini handisei handikwanise. Inini beta ndichivhara ndichivhara bhawa. Noti noize nyanyanyisa. Hanzi ndopa ndikapinda mushopu mavo. Ndobva vakutora makii. Hanzi ndichibuda kuti ndakiya ndakutiregedza ndichibuda ndichienda kumba kwangu. Hanzi ndopa ndikaona munhu akarara akatirapata. Handopa ndikati ko uyu munhu akarara pa uyu. Ko chiko chamboitika kukotsira here. Hanzi zvakanzi aiwa hamene vakomana vanga varipo. Hanzi zvakanzi zvo aiwa munhu yatobayiwa nevanhu nebanga. Ndovamubaya nebanga saka vakomana vaita sei vatiza. Saka baba wakele hanzi ndopa vakabva vazoti inini ndakutomhanya kupi kumba kwavabereki vacho kunonovatora. Handopa vakaenda vakanotora baba vacho. Vakauya nababa vacho kunoko. Hanzi ndobva vanhirikinira baba ivo pakauya nevabereki vacho. Uyu mwana wangu hanzi ndobva azotakurwawo achiuya kunoko semunhu wondanga ndisipo. Hanzi ndobva uya kunoko ndobva aiswa mumba make. Kuiswa kwakaita mumba make ndopa akasinonodaidza baba vacho kumba kwavanga vakarara. Vasvika kudaro saka baba wake hanzi pakazosvika mumba. Hanzi vakati ko chii. Saka padobva vazongotakurana nemwana vachienda naye kuchipatara. Saka vachizosvika kuchipatara kwekuyewo inini ndopa ndikazofona ndakati ndifone kuna baba womwana ndinzwe kuti kochii mwana akutaura here sezvo mwana aenda achinzi mwana haasi kutaura. Mwana kana kufema kutongoita kufema kwepadenga. Saka ini manje ndobva ndizovavafonera ndopa vakabva vazonditi mwana kunoko kana kutaura haasi. Hapana kana kuti uone kuti kana kuti chii. Mpanya ndati alright most sei mozondifonera kana manhirikina mukazo mwana kana achizenga aita zvakanaka please mondizivisawo kuti mwana amuka. Ndizonzwa nguva diki yoyo tapinda mumba. Ndizonzwa vanhu vakutanga vanhu kuchema. Pandikati ko vanhu mukuchemei kuchechi ndanzizondisacheme chimbomirirai kuchema mwana. Ndopa ndikanyaradza vanhu vanga kuchema ana mukurungai vangu. Ndopaye pandikanhirikina kudaro ndizonzwa vanhu vakuzouya ndakudaidziwa inini ndakandiri mumba umu ndakudaidziwa naShereni vachitonditi menyika dzino uyai kuno hane yangu yakabva yatorova. Ndobva ndabuda mumba mandanga ndiri ndobva ndanonogara pakagara vana madzimai apo naShereni vai ndopakabva nditi menyika dzino very sorry mwana wenyu ashaya. Asi kushaya kwaaita ari kunzi mwana wenyu anhirikinwa mapanga 7 ndiwo mapanga achekwa mwana aonekwa kuchipatara. Ari kunzi mapanga 7 achekwa nemwana mapanga achekwa. Indonzi nyika dzino marusa. Ndini baba mukomana tisiya. Wanga uri usiku muso ya 7 ma 11 pandakamutswa nemurora wangu ndanga ndakarara. Noti zoiro ndakakasira rangu rara ndakarara kuma past 8. Saka ndakarara kudaro murora wangu akauya achinoka chinzi achinoka kudaro ndabva ndadaira zikanzi amai varimwe here. Ndikati amai vaenda kuchechi kumasoe kwavo. Zikanzi baba ndicha vabayiwa nebanga. Kati vabayiwa nebanga zikanzi vabayiwa nebanga. Ndikati vari kuti zikanzi vari kukumba uko. Vaya neshamwari dzavo kukumba uko. Dzavaona vachiita sei vachibayiwa kudaro. Right. Nokudaro ini ndakabva ndatomuka. Ndabva ndauya kunoko. Munin'ina wangu anga akarimirira panze achiti mukoma handi munoona mwazoita mwana uko. Ndotobva kwezvezvi. Ndikati handi ndauya kunoko. Ndasvika kunoko ndakasvika ndakamira apo. Vanomuora pindai baba muone. Ndipo ndakapinda apo. Ndakarara chipadhora. Vangomona akangorara akangotirapata kudaro. Ndakati abayiwa pai zikanzi abayiwa pachest. Ndavhura pachest pano ndaona abayiwa pacho ndipati. Ndaona panapa baba panga akabayiwa. Asi papa sina movement yaita ipapo. Akadaidzwa nangona anga aripo muzukuru wangu iye. Akamudedza achidedza nisandi. Hapana kana kudaira kwakatomboita. Ndakatarisisa chida kunyatsoona mwana wangu akufemere kana kuti chichi kuiti. Ndakatsokutarisa so asa ndakanyatsoona
kufema kwacho sinyatsokunzwisisa. Saka vakati mutakure tese tiende kuchipatara. Muvakidzani wake akabva aita sei, afona kuna sekuru wake vane mota yavo kuti ende naye kuchipatara. Nokuti takaninga kufemera kurefu, saka timhanye naye kupi kuchipatara. Zvishova takabva sekuru wake vakabva vauya ndobva tamisa mota ndobva tatoenda zvisvika kuchipatara kuya. Tasvika kuchipatara kuya takaona gadhi anga aripo ndokurubva anomutsa nesi anga aripo. Nesi wacho ndobva auya ndobva anzwa ndokwanisa kuya munokwanisa kuya naye here mukati muno. Tikati asi tombokwanisa kana kufamba kwacho. Ndobva auya kuya ndobva anomuona mota muya. Ndobva asvika aona zvakaona zvakaita wachiedza kuda kuona kuti chichikuitika. Abva aona kuti angoti ini zvikuitika apa ndikuona sekunge zvamira zvakanaka. Ndidedzi sister in charge wayo vazoasista futi kuti zvakamira sei. Ndobva anomudedza ndobva auya ndobva asvika ndobva aona zvakaona ipapo. Ndobva ataura zvikazvanzi zvaona ava ndozvaita sei ndozvaitika. Mwana apasisira ndobva ndakanyatsoona kuti mwana wangu apasisira zvishoka. Ndomatangira zvakaita kusvikira tichika patiri nhasi. Tanga takagara tiba pavari pangodza. Takatangira kuchechu. Ibva kuchechu kutina Nissan na jeans na jintu na sedo. Ifamba ibva kuchechu. Tasvika apo tasvika komana kinetsana. Tadanga kugarawo tichera nyaya dzinetsana pakomana kuda kwemusikana anga ari pabawa pakashopu kepanduna. But musikana nanisana vanambotaura vese. Vakomana vari vega vega zveminyati yavo vaiwirirana zvaikwanisa zvese. But pane pavangosvika pangoti iwewe neni ndagumbuka uyagumbuka. Umwe akaenda kwakaenda makaenda kwakaenda vakadzoka vavega vega. Isi patakagara handina chatikaziva. But vakomana vanga nezvavanga vanazvo. Nisana hapo pane zvaitika. Ungati vega vega panga vari. Tadanga kugarawo. Chakazoitika kumapiri kwacho vakomana vakasumuka ameno language dzavaitaura vari 2. Pane zvakazvatauriwa. Isani akasumuka pamusoro pekuti mukomana angataura mashoko akaipa pana Nisani. Vasumuka fauni pana wangu sandidaro. Ndiri baba wako ingwana. Anza wasi baba wangu tori mwana wangu. Ndozvakaitika baba. Isana akati nempane pane akado isana itaura naye pane akada kukakachi zvibhakera. Tadanga kugara ndambodaira ndase hapana munhu akadaira. Vanhu vanongandirovere. Pakambata pana we. Pakambata pane akabva auya. Mwacha ngapika white. Akauya akambata Nisani pana achimuti uya kuno. Pakambata pamane hafe rima ne hafe light. Handina kuziva zvakaita. Akuenda pane yapa kona. Ndopa akabuditsa banga ranga abata maoko. Ari pakona. Achiti ogudikwe ogudi ameno zvizoita rizive. Isani akangonyasidza yakugara pasi. Paakagara pasi ndi papa. Anamubvira mbosumuka. Tazoda kuleza. Zvazvafamba. Tazomuza mudhara wacho namomzi yacho. Nzeyanga iri kuchechi. Tazomutsawo kwayanga yapera. But mukomana angarapo. Magara akaita ipapo chimudedza yakugara pasi. Akaenda lokuno. Bayani chakatobvunza kuti chichi wakatofonawo. Nisana dai akadai. But pana vanhu vanga varipo vese hapana munhu akaona Nisana abayiwa nebanga nguva dzakaita sei. Vanhu zvanga varipo tana kugara magara tangoita panapa munhu ungobayiwa nebanga. Ndopa angangori haana kana kwakamubva kuenda kana yakataura hapana. Angodhonzwa pakona vakomana
Dimfana obvious ngadi. Angofana baba wangu ndishanda baba wako. Ngori mwana wangu. Zio utori mwana na si mwana. Umashoko angokrasha ne baba. Kwezo kudini sana akaita mashoko unanza akati dai msikana kushopo msiane naye. Apana wangaka wanda wakabva kuninga ma 10 kwa ma 11 achinetsana. Izana kunyata kugara baba wate mwa. Apana kana nisani mashoko akatara kune vanhu kana wakaudza kuti ndazodenga dai. Pane wata zvaitaura. Angodi mbane ingani daro here. Ane mashoko akatara mavoga wedzi akataura na Nisani. Wakadzimba Nisani akasumuka. Asumukira akaita tangu aita mamada kune kuti ndimpana unganaye. But zvakazoitika zvangoitika. But wakomana wakanezi zvanganazo. Koza wakomana wangakabata mahoma wakadaizo achifamba. Vari 2. But mukomana akambaya. Mapanga vakabuditsa vakabaya munhu. Apana zvukuti ndingende kupwana ndase. Akwadza munhu wakomana. Ati Nisani kwezotanza akazoenda akadonera kupi anakaita sei ana wakadonera. Sana ango ngasidza yogari pasi apa. Agara pasi papo. Ana kana wakaenda anoda sei. Angara apo tangomsumudza lavasungana lokubva apo yapana apo. Inomudza mudharacho apo. Chete ndizvakaingoitika. Apana Saka avakomana vakabaya mumwe vari kupi zvino? Vakomana vakabaya munhu wakatakwa nepolisi. But vakomana vanga vari 8. 8 hao vainedza zveminyati yavo vaida musikana. Varatidza kudiwawo zveminyati yavo. Zvavaita ipapapo. Stengo mowawa. Vese vari 8 vaida musikana? Vaida musikana. Pa 8 vanonika 1 or 2 vanoda musikana. Vasese 8 vanoda musikana. Asi akanako stereki? Akanaka stereki musikana? Zvekunaka zvinozikanwa nemi kana mamuona. Zvekunaka ndesi. Nyaya yatanga uneza ndeudaizvo. Pangu anonzisidza ndiye akanoti kune mpana anonzi obvious gore dema. Ivana kuti mpana uyu unomboshandisa masene mumangani. Saka ndi mpana uyu usanchovera chibalance wautonditira zve chibalance. Kusvika katakaita pashopa mpana waifunga kuti pamwe tuda musikana wemushupu. Ndochinja aifunga. Barasi rutozoti munhu ataitsaka Nathan pangwa dzakasvika akabva asvika achibva kuchechi kwatida kutoenda. Achibva titi church boys anzi kutangana naye. Saka ngatimbo delay tiri pana apo tozoenda kuchechi naye. Saka wapana mbana wakabva tanga untuka. Uyu mbana anonzi obvious. Achintuka na vana muti mbana ina anazeraniwa. Wazi kutamana mkomo wako. Kanziye kana kutamana mkomo wangu tonotoita sei? Tonotorovana vanapa. Apa apana wangabvira pamba to time wachingotara madimikira. Hanzi esi tunorowa ye toita sei. Hanzi tirakomana weveneta. Ndavandati saka ngomana nozvitakunda akavhati kuna Tinashe. Yo Tinashe tsiromo wako. Asi rutozoto Tinashe angatoro nehasha kudhaya. Zvakanziwo uri kuti nditsure atadze chii. Zvakanziwo usikunza zvakudza munhu. Pana Tinashe vatanga kutopopota akuda kutorwana nani naTakunda. Taona ndopakabva muti mfano wangu indinokurowa. Wakachinjana mashoko apana akarowa munhu. Vafana vakangobuda. Ndofunga tingati 5 to 10 minutes. 3 seconds. Anamukana 5. Neko vari kunzi wakawanika kwacho. 10 minutes akakwana, 10 minutes to 5. Vachibva wadzoka. Wakomana wapo wakadzoka, wakangodzoka vachibva vamira wakangoisa maoko omwe kudaiso. Wakomana wakaramba wachinjana mashoko naTakunda. Takunda achibva ndichibva ndazoti kuna Takunda yochinyarara. Ende Takunda anomonditizona. Achibva anyarara. Saba akanyarara Takunda kana muntu iyo ngatibaye kumba. Takunda achibudawo achiendawo kumba uko. Ini nditotanga kufamba ndopakabvanzi na Nisani. Vapfana matya akahwani mpana ngachikukwatisa ikoza wanga kunetsa nemunhu. Wanga kunetsa na Takunda. Ndo pakabvanzi na obvious tokono tokurova. Iwe wacho. Saka mpana ndokurova semwana wangu. Animgona. Ndo pakabvasimuka Nisani. Achibva atanga kunetsana nemfana uyu. Vapfana vakampushira kurima. Kuzombaya kwakazoita nezvese zvakazonoita kurima iko hapana akakwanisa kuona kuti zvinhu zvakaitika. Munhu akazongodzoka achidzoka achida kunzi agare pasi atingati akagara pasi. Munhu akadona achidona akaisa ruoko rake pabhenji akadaiso akadorotsa musoro kudaiso. Ndichibva ndamulaita pandakamulaita anga asingamboratidzi kuti munhu ari kufema. Chakazotanga kuita ndicho takatanga kutenge munhu
akuita munhiko kudai achiti zichibva nalonga timsimbise tichimutarisira mudenga akabva atanga kungoridza hono nokuti nge munhu abvira kudhara akarara ndopa akabva atakurwa achivinzwa mumba vanhu pavakazovinza mumba pamwe munhu anga atoshakuta. Vakomana ava vakabaya vakura zvakadi? Ma 15 years 16 years 15 16. Akabayiwa nemakore mangani? 25. Okay. Murume wangu akauya achibva kuchechi pane vamwe vake achiti ndauya kumba da kupfeka boots wanga apfeka mapushi nanzi boots dzikutonhora mapushi akutonhora da kupfeka boots vadapinda mbana ndatoti mwana akuchema ari kunetsa dai muri vamwe mari kubva kuenda zvanzayo ndanda kuchechi nevamwe vangu ndakwenda nomirira vamwe vangu pasera babhawa ndobva apfeka boots dzake ndobva abuda ndopa ndakapedzisira kutaura naye ari muperi ndakabva ndarara hangu zvekuma 10 to 11 ndipo ndakazonzwa Lawrence achindishedza achiti mayanisha ndikati Lawrence kwakanaka ere usiku unosvika nzivhura idho ndobva ndavhura dho ndopa ndiri kuona akatakurwa ndikati asamwa doro zvekutodhakwa zototadza kufamba zvikanzivhura itai apa tipinde nemunhu mumba ndobva wapinda naye ndobva ndavapa pilo ndobva wamurarisa ndikati kwaita sei zvikanzi abayiwa nebanga ndikati abayiwa pai zvikanzi abayiwa pachest ndipo wanga wachiziva chete ndobva ndangovhura panga pasingamboratidza kuti banga rakadzika stereke nekuti pangori padiki pawangotsvuka sekuti ine hanhambofungira kuti munhu angafe saka vakomana vapo vakabuda ndopa ndakati achirega ndinozivisa vanhu vekumba nekuti munhu akaita sei akafenda ndopa ndakaenda kwamama vandanoshedza mama nodaiwa nababa zvikanzi mama wenyu aenda kuchechi ndopa ndakavaudza ndikati baba ndichawaya kumba ku akafenda anzi vabayiwa nebanga ndopa takauya tese kunoku ndobva ndafonerawo vemunext mangu ndobva wamuka ndobva ndavaudza kuti banisha vakafenda hanzi vabayiwa nebanga ndopa wakati rega tifonere sekuru wangu wafonera sekuru wangu anga ari kubasa ndobva wauya nemota ndobva watakura uchienda kuchikoro isi ndopa takasaura uchiti gatende tinoudzawo mama vari kuchechi tinovazivisa ndobva taenda neshamwari yangu natete vangu ndobva tanoshedza mama kuchechi ndobva tauya tese kunoku tichitosvikawo ndobva takaona vakomana vachibudikirawo napo ndobva vanobatwa ndobva vauya ana mai vavo vanga vatori panapo achiti tikumbirawo regere nezvaitwa nevana ndopa ndakabuda namama tichienda kwaadorera kunotora mupurisa patakadzoka mbva vasvika vachibatwa vachienda asinowo nguva ndopa takazonzwa kuti munhu akusisira. Mwana wenyu Anisha ane makore mangani? 2 years 3 months. Okay. Ko murume wenyu ainwa udoro here kana kuti aisanwa udoro? Ainwa but musiwo zvekuti tingati anga akadhakwa anga asina kudhakwa anga angomwawo hake but kudhakwa kwokuti kudhakwa chako chakanga asina munhu aitoziva zvaaita. Chema ndiani? Mainisha alikuchema wendiani? Anga aripo here musiwoyo? Kutouya. Okay. Kumana ndaonana naye swe kumana ndaonana naye muswe test ndakati nini ndiri kumba ndakati gendontsvaka gendontsvaka foja ndopa ndikabva ndaenda wana meki ndisvika kwana meki kuya ndopa ndikaona vari mukicheni vachigocha huku ndakarubva ndatomira pepeta kuti rase takutogocha huku ndichimira kuti huku ipere kugochwa tidye chihuku takutanga totaura pepeta ndetoti sekuti ndikuseka sekuti ipapo vanga vabva masikati vacho vanzi vangoenda uyu ku11 kuzvigure masikati asa ndoma ndada kutoseka naye nditiyoko taenda nokuridzira ngoma uguruveyo ndoita sekuti nditoseka naye toti hamba nongo tobva kuzviguru achichida todzokerako chimuswe satati tatogocha huku pepeta vatatapedza tatodya huku tatoti adenda kuchechi chichi akatonditi apa katiti tiende kuchechi zvishuwa sokuti Jesu akafa chimuswe friday apa dazina nomutsa futi muswe sandi saini ndopa ndabva ndabuda nditi ganenota se ndinopfeka zvinodziya svika ndinopfeka zvinodziya pepe handinazokwanisa kudzoka ndazonzwa kuti vakomana vazvita se vazonda kuchechi kuwe
but vakaenda kuchechi kwekuyo hanzi akabva vadzoka vaona kuti kuchechi kwekuyo hakuna zviri kuitwa ikoko ndipo kwabva vadzoka vaidzoka ndipo kwenda pabhawa vaenda pabhawa apa hanzi vatanga kunwa doro hanzi vakunwa doro pepe vakomana vazoti isusu chamata kuti asi takuenda kunorara saka naiye haasi mimamana siyai doro kuitira munhu abhozi vanga changobva novuka vakati hanzi siyai doro pepe vatoti aiwa iwe chita se isi takutakura kutrade iwe chisara zvakanoda kusara zvatonzi aiwa ingava ndombokusirawo doro ndopa akasirwa kotira isara chita se achinwa doro rere ipapo anga ahwani manje iri timu rakazojoina naro pabhawa iri mhuri yekwahwata iriyo igere muno mugomba munzvimbo inonzi Shavarunzi. Izvi zvakaitika ichi hatina kumbenge takazviziva kuti panguva yatakauya taiziva kuti kwairwa hondo, vanhu vaiurayana muhondo. Zvino iyi hondo yakatanga nevana vadiki haisi hondo inofanira kuti iite saizvozvo. Saka ndinokurudzira vana vese vechidiki kuti pamasvika hapasiitwe hapaitwe ipapo, nokuti hausi hunhu. Kana pane zvinenge zvakanganisana, vanhu ngavagare pasi, vakuru varipo, poitwa dare mogadziriswa. Chakuda kunetsa yezvino inyaya yekunwa tumukombodhiya turipo nefodya iripo. Zvino tinokumbirisa kuti muchengetese vana unhu hwenyu. Imi vana amai mugere nevana, onai kuti vana venyu vadzokokumba here nenguva yakanaka. Vana venyu hunhu hwavo hwakukukonzereserai kuti mupinde munotaisireva. Izvi hazvina kumbenge zvakaitwa, hazvifanire zvichiitwa munyika ino yekudeura ropa. Ndopa munozoona paya nzvimbo yakunesa, takushayiwa mvura, takuita zvakati, zvikonzero zvinenge zvaikonzerwa nesu. Zvino imi vana amai nana baba, gadzirisai hunhu hwevana venyu muri mudzimba imomo. Ini ndinonzi Fano Chizengeya. Chakaitika ndechekuti ndiri paground pano pakafira asekuru vangu vakabayiwa nebanga. Vakomana ndaifunza kuti inyaya yekuti vari kutamba sevanhu vanotaura zvebhora vachidii pandazoona mashoko asi kuwira naari kuita. Vandaenda pavari ndakati vakomana, nyaya inyanyonetsa imi ndei? Hapana akakwanisa kundipindura zvandakwanisa kubata. Vandadzokera futi papo ndakati vakomana, mati kungosiyana muzita sei muzitaura nanyaya yenyu mangwani. Vakomana hapana akakwanisa kuteerera. Ndobva ndasutuka vandandogara pasi. Ndagara pasi inini ndakabva ndatanga kutaura nomupana wangu anonzi Tridon. Munaiba mini chii chiri kumboitika apa? Ndikanzi blazi vafana vada kurohwa. Ndikati manje ukarohwa saizi unenge uchirohwa pai, unongopedza kuti wapara futi mhosva. Vandapinda mukati mushopu, bona ndatovhara shopu, ndatase vandapinda mukati ndakutobva ndaita zvangu. Saka ndiri mukati memende ndakangobodera kati ndogara panze nditaure nomupana wangu tichikurukura semakuru ataenda kuti panze. Ndaona mukomana akarara panze. Ndakati munhu adhakwa here? Zvakanzi aiwa abayiwa nebanga. Ndakati nani? Zvakanzi nemwana watau. Ndakabva ndamhanya kubva kwatau nguva idzodzo kuza parodhi wako. Vandasvika kumba kwatau ndikati tau, mwana wako aronzi abaya munhu, handizoti mwana wako here, but mano ndomataura kuti avari kuita. Tau haana kuramba kuuya, ndabva ndauya natau. Vandasvika ndaona munhu aiswa mumba. Aiswa mumba mukomana uyu vatazomutakura chienda naye kumota. Asi vanga vatomukuvadza kuti saka taungeta kuzoti abayiwa pachisi, takataona paakabayiwa pagumbo panapa. Saka taiti munhu amanyiswe kuchipatara. Takasara zvitofamba, asi inofunga munhu anga atosangana nenguva isina kumira zvakanaka. Ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi muri Zimbabwe. Manzwa hama neshamwari dzataura zvinonzwisa tsitsi, zvinorwadza, hazviite. Shumba ini ndabatikana munozivaka, uchiona vabereki wachinyatsotaura unyatsoratidza kuti vanhu vari kurwadziwa. Shumba banga haruraye munhu, banga rinouraya huku. Ini nangu handina kufara. Shumba ndofunga maona panga ndikamira apa misodzi yanga ichitoyerera, asi nangozvibata ndati Mwari ndo anoziva. Kune mushakabvu tinoti ai wakatungamira hama yedu
ndiyo nzira yedu tese kuhama neshamwari tinoti aiwa kachichemai muine tariro. Mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chitanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndofunga tikaita tichitekaira mabiangu zvinoita nai zvinoita, asi tinongoti waberekwe mukomana aiwa chemai mune tariro. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Regai tidzokereka kuguta reHarare tichibva kuno kuMazoe. Nzvimbo yeMazoe kwandiri inzvimbo inoera. Munozviziva zvikonzero zvakawandisisa zvinoita kuti titika aiwa inzvimbo yakaropafadzwa pachivanhu. Ndosaka muchiona vazhinji vachida kuuya kuzogara nzvimbo yeMazoe, asi zvinotirwadza zvakare kusangana nezvitiko zvakadai. Regai tipinde mugwagwa tinotenda mhuri yeZimbabwe. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.